tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Nhasi uno tiri kuMagistrate Court uko kwapinda Mike, muridzi wembwa dzakaruma Samuel Machaya, anga achiuya kuzotongwa. Nhasi uno ukama wanga akaudzwa kuti ndo musi waari kuapply for bail, asi bail harina kuzofamba sekudaro. Iye muridzi atotaura neloya rake kuti vasa apply for bail, vazonzi vadzoke zvakare musi wa13 kuroutine remand. Tataura nababa vemushakabvu, baba vaSamuel, vati seveukama vakataurirana nevanhu nehama dzaMike nekuti vakaona ivo kuti mukugarisana kwavakaita hakuzi kuti munhu akaita imbwa dzekusaidzira, asi kungoti chete akanga asina kuona kuti imbwa dzake dzakachengetedzeka. Mwana wangu ndiye first born wangu. Muri yese munopinda chechi yechipostori? Munopinda chechi yechipostori Joan Masoro. Okay. Mashoko amungade kutaura nemi, tiri kuona kuti kazhinji kacho kana paitika zvinhu zvakadai so panosumuka zvakawanda, vanhu vachitaura zvakawanda wanda. Imimi zvamungade kutaura? Ini chinoda hangu kutaura ndechekuti ndiri kukurudzira ivo vanochengeta imbwa avo havafaniri kuti vachengete imbwa dzakadaro dzakaipa zvakafanana neshumba. Imbwa idzi hadzifaniri kuchengetwa munzvimbo dzinogara vanhu. Saka zvakaita imbwa idzi dzakaruma mwana wangu idzi, munhu wacho iye aidzichengeta wacho paine gomba pfupi rakadai so, but aifanira kuti agare pamba ine gomba rakareba dzichidzivirirwa dzichisungwa macheni. Zvino chakaitika kuti mwana wangu adyiwe nembwa dzake, gomba ranga riri pfupi, saka dzakamusvetukira kumuteera kwaanga ari dzikamukwadza. Tataura zvakare nehama zhinji dzauya kukoti kunoku, vataura kuti zviri kungorwadza kuti iye zvinezvi mukomana uyu haasisipo, asi seveukama vatenderana kuti vongotaurirana nevemhuri yekwana Mike. Ini chandingade kutaura hangu ndechekuti pana Samuel takarwadziwa, zvinhu zvataisatombofungidzira kuti ungazi kuti mwana uyu afa arumwa nembwa. Saka takarwadziwa zviya zvokuti nanhasi ndinotedza kuzvinzisa kuti mwana uyu akatofa iyi, takatonomuikei. Saka amen, ndakutoti Mwari ndiye anoziva. Kune kufa kwokuti unongonzi munhu adhumwa nemota, munhu aita accident, handizivi ndingatsanangura ndichiti, asi takutongoti tichamirirawo kutongwa kuchaitwa nyaya iyi. Tichamirirawo kutongwa kuchaita nyaya iyi, tonzwa kuti yanzii, asi isusu sedare rekwaMachara tagara pasi kuti aiyo nyaya iyi ngatichitambirei zviripo kuti Mwari kana kuri kutonga ndekwaMwari, nguva yaMwari, hatizviisei mumaoko maMwari. Isusu tochitaura nevanhu ava kuti aiwa nyaya yedu iyi isusu patapera nepapa, nekuti isusu pamutemo wedu wechinamato chedu wechitendero chedu ndechekuti kana paita tsaona mufanire kuti muti vanhu ngatiripise vanhu ngatiitei sei. Saka tasvika pakutaurirana nemhuri yemukomana uyu akarumwa nembwa, takati aiwa isusu hatichiitaurei nyaya dzinopera, tisunungurane. Ndakutonamatira muzukuru wangu kuti afambe zvakanaka, aisewo panzvimbo yakanaka. Ndo zvandingangotaure chete, nekuti kuri kurwadziwa chaiko nanhasi ronda raSamuel. Kutadza kuzvinzwisisa kuti Samuel ndo chokwadi here kuti hatisisina Samuel. Aiwa, nyaya dzakaitika dzembwa idzi dzekuti mwana wedu akasangana netsaona embwa. Saka tanga tauya kuti tisikoteerere kuti tinzwe kuti zviri kufambiswa sei. Saka tazongopinda mukoti macho tikazongopuwa dhete rekuti tizodzoke futi. Saka tongoramba tichingoisa munamato kuna Mwari kuti aya Mwari ngaatitungamirirewo. Nyaya ika ingotongwe matongerwo ayo, kana ichingopera ingopere, irege kuramba ichingoshungurudza vanhu. Saka ndo zvipfupi zvatingangotaura, tongoti Mwari ngaaise nyasha panyaya iyi. Hapana zvatingagone kutonga, Mwari ndiye akadi, ndiye akatonga. Chandinoda kutaura ndechekuti vanhu vakapuya imbwa idzi dzakafanana nemapitifu ngavadzichengetedze mune zvakanaka, nemajeyahoro
womaking sure kuti majehoro yavo mari yeko zvakanaka, vachidzichengeta zvakanaka, vachidzipa zvikafu zvavo zvakanaka. Ngonda kuti hanzizo vanhu dzotanga kuuraya vanhu. Mukomana akaradzikwa nezuro masikati ma2. Takamuradza ma2 masikati nezuro. Tinoona kuti tinonguva pakugarisana mukurarama kwedu tokwanisa kutadzirana nekuita sei, asi dzinonguva tokumbira regerero. Muridzi wembwa ari mukati asi ane hama dzake dzakauyawo here? Pane zvamakabhotaurawo naye here kuti ivo vachiuya kuzotaura nini? Hama dzacho takataura nawo. Chekutanga iyo hama dzacho waimbotya kuuya pamba sepano paitika tsaona, asi wakazogarisana pasi vachibva vauya pamba, vachibva tangobatana nawo, tichibva takufambirana nawo kutanga kwebasa nekuviga kwomwana. Nhasi uno tauya panapa pamatare edzimhosva umo mavanga vachifanira kunge vari kuapply for bail kuti vakwanise kutongwa vachibva kumba. Imimi makatarisana nenyaya yebail iyo ichii chamungade kutaura? Chandingada hangu kutaura kusaidi redu, taona kuti zvakaitika munhu wese anongofa, munhu wese ane nzira yake. Saka saidi rangu randati zvichibvira angangobuda hake. Saidi rangu angangobude, isusu tamuregerera tina chetinacho. Takangobatana dzima rakuviga patakaita tinawo wachitipawo zvawakatipa kubatsirisawo panhamo. Saka saidi rangu ndisemubereki aiwa nakuti aiwa ndakusunungura, handisina chinhu naye zvokubuda. Ndingakwanisa kuti inini ndingangozitaura kuti ndabuda here, ndamuregerera. Asiwo kuuya kwataita kuno kudare redzimhosva, murume uyu anonzi Mike Mupinga ari kunzi futi ane dzimwe mhosva dzaainadzo. Nezuro akanga ari mudare redzimhosva achinzi iye akanga akabuda pabhail mumhosva yaaipomedzerwa kubata chibharo, asi akanga asisateedzere zvakanzi aite paakapiwa bhail irori. Uye pane dzimwe futi mhosva dziri kunzi idzo dziri kutaurwa mukati mekuti ane motikari dzaakanga atora dzasina kuzopa muridzi wemotikari idzo mari. Saka mhosva dziri kusungirwa murume uyu dzakuti idzodzo dzekuti akanga asina kuchengetedza imbwa dzake zvakanaka, uye mhosva yekuti akanga asina kuzoteedzera zvaifanira kunge akaita mazuva akapiwa bhail aapomerwa kunzi akabata chibharo, uye mhosva iri kusanganisira motikari mukati. Saka kunyange dai kuri kuti nhasi anga apiwa bhail anga asiri kuzoenda kumba nekuti kune dzimwe nyaya futi dziri kumusungirira zvekuti gweta rake ratombononoka kuuya nekuda kwekuti vanga vari kune imwe room yeimwe koti kwanga kuchitaurwa nyaya yeimwe mhosva yaakapara.